Saka munhu waMwari haasiri achaoza. Kune zvimwe zvaunofunga kuti chechi ichandiitira, bhishopu achandiitira, vachandinamatira zvinhu zviitike. Pane paunonamatirwa, but nyaya yako iwe wacho wanamatirwa iri part and parcel yekuti chinhu chibude zvakanaka. Saka mwana anopedzisira achinja chechi. Ah, ndofunga mufundisi havana power, zvawakanamatira chacho hazisi kuita. Kune zvekuti ukanamatira wapiwa spiritual empowerment, but your character matters kuti chinhu chibude zvakanaka. Saka pamwe pacho kwaunotopinda power ririko, but pauri harishandi. Saka uchiona sign yekuti simba ririko. Saka uchiona kuti muchechi kwaunopinda hakuitwi nguva yematestimony, inoitwa, vanhu havapupure, vanopupura zviri kuitwa naMwari kwamunopinda ikoko. Kungoti Mwari wacho haite newe chete, but kwaunopinda unotoziva kuti kune zvinoitika, but kuti achiitawo newe manje ndo pane nyaya. Saka panoti iwewa pane nyaya.